mbundire inoda izvi adzimai yangu oshaika 2005 musi wa 21 Mei tikakosa musi wa 24 Mei. Tabva mukudaro batagara machizara achibva amboenda ndokuzodzoka kwa musi wa 3 November 2007 osha kugowanumbidza hanzvadzi yavo. Tichipedza izvozvo handotiperei nyasha ndopakatanga kuita isu tofunga kutorwa pfungwa. Ndichiti ndikaenda kubasa ini kwendaisaidza ndichidzoka manheru ndobvunza nyasha uripi, kuti nyasha wabuda mangwanani muchinobuda waenda akadai, ndoteere mwana tende komutsvaka ndomuona mangwanani chidarozve kuzosvikira zvange zvati Mwari wadairawo nemato yedu mwana wabude zvakanaka. Ndokuchizobva mainini amutora akati ndadoti kuenda naye kwaMutare, iye ndobva aramba, ndobva azosara achiteera eka kwaMutare kuna mainini ake. Ndokusvika ndobva agara ariko, ndobva azotsvaka basa, ndobva akusenza. Achipedza izvozvo musikana tafadzwa ndo pakasara akunga akutenderera musoro. Kureva kuti tafadzwa kazotanga kudaro mushure manyasha vakutonga akutenderera musoro tafadzwa ini zvipiko izvi togara naye mwana tichifambawo naye muatendi, gara naye mwana tichifambawo naye muatendi, achinyasa kutozvigeza wega, asi kuzoti asaita basa topanga paakunetsa ipapo. Aisada kushanda vanga sikachadi kusenza basa rake ranga rakuti akandoona mukana akabuda panze watiza kutsvaga mwana kusvika ndamuona, tikandonga kuvarairwa watiza kutsvaga kusvika tamuona. Wechitatu ukazooneka ngeamwe mai ukazomuona ndobvanya kuti mutsa pana kumama manheru. Ndaona Sharon tafadzwa, uripi mwana wangu mai? Kazi nditeerei. Hapana wakasara akararamba tese takabuda kuti aende kotora mwana kuenda kwasomba. Ndopakazoti hanzvadzi yacho, baba ndikukumbirawo ndomuri pano hamuna komuenda, inini ndinoenda kubasa. Ndafadzwa uyo musasambudisa panze ndapota hangu kuti mwavhure dhoo rake imwe mugara yake tonyasoziva kuti mwana tine hanzvadzi yangu iri pano. Ndikati zvakanaka. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kuti saizvozvo kana ndisiri pano ndisiya ndavhara dhoo rangu iya ndoenda ndadzoka uya ndovhura dhoo ndogara apo padhoo pangu apa. Yasoziva kuti mwana wangu uri mumba. Kuzosvikira ndafadzwa hanzvadzi yacho ndeipiyo akati netembera rake ari kuita kusakatona. Anonzi ani? Phineas. Ani? Phineas Mbundire. Ndiye akakupai pfungwa dzekuti weropapo sezvo vana vachimboshayika kana musipo vavharirei mumba kuti vadzimai vachangoshayika vana vobva vatenga kuita dambudziko rekurasika pfungwa. Imi sababa vemusha makambozvifambira here kuti munyatsoona kuti chii chaitika? Zviri zvevana ava zvemumusha mangu izvi uchiri kuti wakabva mumusha mangu eka mudzimai wenyu baba pakava nekuwirirana here pakati penyu nanate zvani? ndanga ndisati ndapedza kuroorana nhasi ndisati ndapedza kubvisa pfuma. Akatotaura tezvara akati iwewe ndoziziva kuti hauna chauinacho at the moment, hauna, asi kana paine zvaunonga waonawo natirangarirawo. Saka nguva zhinji pamune musipo vana mune makakira? Handingosii pakavhurika, ndotaura chokwadi pamberi paMwari. Handisii pakavhurika nokuti handizovaoni. Zvinhu zvekuti zvikaabata oneka ari panze unondoti uzoenda pamwe ndozozwa akufonera kwana sekuru asho program wasvika kuno uri kuno. Chinhu chendinotyawo kuti kana nyika inozondituka idzodzi nyangwe hama vana vandasara navo vanondituka kuti zvii zvamakaita. Right, ndabva Philips ndabva January listening apo ndakambopamwa hanzvadzi yacho ndikati woenda naye ndikuenda kubasa. Wanga asati aenda pakutembera kwaari kuenda. Ndobva aenda. Ndaakubasa ndobva andifonera akazi baba azi kuti upinde umu parodi kana $12. Ndikati
pazurwa. Ndapinda mupostori ndaenda muchibhoyi mwedu, ndomwe ndakaenda muchibhoyi mwedu. Maienda muchibhoyi muchiita sei bana? Enda muchibhoyi ndomwe ndakasvika kuti vamwe vachiti mai vacho vakarara, mai vachimuka vana vorara, mai vakamuka vana vakamuka mai vorara nekurwara. Ndipo ndakazoenda pandakaenda